Zvinogoneka. A situation yako yakanzinana chiremba taedza zvese atichaziya kuti chii. NaJesu Zvinogoneka. I don't know if I'm talking to someone. Ayatararamo haya wakaenda kun'anga
wakatyiswa zvisingadyiwe, wakazoreswa zvisingazoreswe, asi hapana chakashanduka. Andauya nemeseji yako mangwanana anopa gomo. Ona Jesu, ona Jesu, ona Jesu, ona Jesu, ona Jesu, unororeka mwana wa mai. Ona Jesu, keta inoenda. Ona Jesu, washa tinoparada. Ona Jesu, maungano pasika. Ona Jesu, Zvinogoneka. Hapana situation yauya pagomo pana iri kudzokerera kadaro. Mwari murukai, hamurambe makachengeta anointing kudenga, vana vachitambura pasi. Hamurambe makachengeta anointing kudenga, vana vachiona namo pasi. Dati Mwari murukai, dati Mwari murukai, dati Mwari murukai, dati Mwari murukai, murukai. Zvinogoneka naJesu, zvinogoneka. Uri kutoyambuka, zviri kutogadzirisika, zvinogoneka. Ayarara, andiyata, denga riri pano, mafaipresi ari kutoenda, adenga riri pano, maziso ari kuvhurika, adenga riri pano, vasinganzwe vanonzwa, adenga riri kuvhurika, masista akutoenda, mapundu mumazamu akutodisappear, mapundu muzvibereko akutodisappear. naJesu Zvinogoneka, mapoto akuvhurika. naJesu Zvinogoneka. I feel the anointing. I am a shatama. Simutsa maoko. Easy. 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 naJesu Zvinogoneka, naJesu Zvinogoneka, naJesu Zvinogoneka. Urinari amaute, urinari ate. Ndinorangarira situation yamai vangu vana vakarambwa nemurume, vakasiyiwa netuvana twakanga turi kuprimary level. Ndaipota ndichidedzwa, uyai mai venyu vafenda, uyai mai venyu vari kurwara. Ndaiti ndikasvika kwavari ndotanga kunamata. Kudenga kuna Mwari vachakunyaradzai, kudenga kuna Mwari. Murume wavo akavaramba, ndini ndakamuendesa kuairport ane motokari yangu, asi akudzoka miri, haana kundimhoresa, akaita kunge asingandizivi. Ndini ndakamuendesa kuairport, akaendeswa kuchikoro namai vangu, asi apedza kudzidza miri akavachinyira. Asi ndinofara kuna Mwari anorangarira. Vana vakasiyiwa vari kumaprimary, vese vakuuniversity. The devil is a liar. The devil is a liar. naJesu Zvinogoneka. I feel the anointing. naJesu ndinopera dambudziko. I feel the anointing. naJesu masuwa anovhurika. I feel the power and the move of God. Yako dambudziko, yako situation, wako mutoro, mangwanana nasi, denga riri pano, vatumwa vari pano, nyasha dziri pano, nyasha dziri pano. One day powerful worship, one day powerful. Vari vachitaura nevanhu vavo. Kuna mumwe ari kutobatwa izvezvi, kuna munhu ari kutobatwa izvezvi. Kutendeka tekwenyu Mwari, tekwenyu, kutendeka tekwenyu Mwari, tekwenyu
kutendeka takwa nyumari takwa kutendeka takwa nyumari takwa kutendeka takwa nyumari takwa She's going to come back. Right now. Koyangu maitaza eremwa. Dinenya ya. Yandinayo. Yandau yanayo
andine mutoro wandauya nawo padombo renyu, andine mutoro wandishidza pagomo rino. Ayangu maitadza here musharukwa, ayangu maitadza here Mwari wa Prophetess, Mwari wa Ezekiel kuti, ayangu maitadza here aita mauteteria andiatarara woshata ayakupamana maitadza here. Raise your hands. Oh, shatama. Nasodera pamberi pechikaro chenyu chenyasha kuti nditaurirane nemi. Inzwai tine zvinhu zvandinamatira kwemakore, makore akawanda. Makomo ndichikwira, mitsanyo ndichiita, nangwe zvipo ndichikupai Mwari. Ndakaona vazhinji vachiuya kwamuri muchivaitira nyaya dzavo, zvirema ndaona zvichifamba, mapofu vachisvinura, mavaitira. Mubvunzo wangu kwamuri Mwari, ko yangu nyaya renarabaya sandereboya. Mubvunzo wangu kwamuri Mwari, ko yangu nyaya, ko yangu nyaya. Mubvunzo wangu Jesu rinarabaya sande ndandiyanarabaya ndereboya tabaya. Ndati mubvunzo wangu kwamuri Mwari, rinarabanuyendende ndiyandarabaya. Mubvunzo wangu ndikandala mayana meyana muyanderena riyana wena nanarabaya kayataya ndiyerena mayandarabaya sandarababa. Koyangu nyaya yakuomeraiere musarukwawe, koyangu nyaya yakukosheraire mangwanani ano Mwari. Koyangu nyaya tioneiwe mangwanani ano pamuri kubatatse vamwe bataiwo yangu Mwari, pamuri kukonera vamwe ndikonera iwe Mwari, yakuomeraiere Mwari. Koyangu nyaya, koyangu nyaya, koyangu nyaya yakukosheraire Mwari, yarambaire Mwari. Renarabasondaraba vanondiona vanondiseka Mwari we, hanzi ko Mwari wako aripi, nekuti siku nesikati misodzi ndiko kudya kwangu, asi ndinoziva misodzi yangu makaichengeta pamberi penyu. Ndati ndinoziva misodzi yangu Mwari. Tafita anoti makachengeta misodzi yangu mupatora pamberi penyu, asi ndinoziva misodzi yangu Mwari makaichengeta pamberi penyu. Itsika yenyu Mwari wangu kusimudzira zvakasvitika, iva yamaitiro yenyu mucharuwa, kupindura vanodamba kwamuri. Ngati iva yamaitiro yenyu mucharuwa, kupindura vanodamba kwamuri. Iva yamaitiro yenyu mucharuwa, kopete
We want to do those declarations. But you can declare that was the Korakor Kutokusia. My own Tangaka Kumatar Kutokusia. Wayachinega Karapauri Kutokusia. Ukaona Tameranga de Pargutaura Ungoma. You owing Gomas Yakuti declaration Yako. Ukaona Taura Pargutaura Shebasa. You owing Pano Chinabatas Yakuti Teako. Waracha Tikina Wakawanda Pana. Waracha Kiranya Shaman Wakawanda. Tichaya Tanipatino Kolana Pakumeranga Mapepa.
tichama declare. Wakana tama declare. Nichaenda nao. Nikopota nichimana majira. Nikopota nchitimwarira ngalira. Kana ngarangarira munakaita seni. Ninakutenda kwa kutuweza oya pakoma. Mwarano kurangarira. Ninakutenda kwa kutuweza oya pakoma. Ano papa anaina mirako yake. Ninakutenda kwa kutuweza oya pako. Tinatembea kutia turukuti NaJesu Zvinogoneka. Tuerengero natikone saida waribe. Tuerengero 2 Kings chapter number 5. Can verse number 1. Then it opened up my declaration. It's a serious service today. Very serious. Adikani makarupa fatu. Nakuti mruku ya mwina aruku kuchunga mirira. 20 years. Nichukwira ndirindega pasina aruku ndichunga mirira. Nichina mata ndirindega pasina aruku ndi encourage. Kuti zhoona mata zhanzwi kwere kana kuti hazvina. Ndaizvura yane kuchema. Ndiko zhura yane kumburuka. I remember rimwe zuva ndakatora mavhu ndikazvidira. Ndakazvidira mavhu kubva kumusoro kusvika kutsoka. Ndichiratidzwa kuti Mwari, maybe this is my sign of humbleness. Maybe this is my sign of brokenness. Maybe this can show you how painful my heart is. Ndakazvidira musoro wese mavhu. Ande maziso kusvika kuziva kuti maziso ari papi. Ndichizvidira kuri kutsvaga Mwari kuti Mwari andinzwa ndirangarire. Asi nhasi ndiri pano. Ndiri kupupura Mwari anogora. Ndiri kupupura Mwari anovhura zvibereko. Ndiri kupupura Mwari anopa mari. Ndiri kupupura Mwari anosimudza. Ndiri kupupura Mwari anorapa pfari. Ndakamuona vadikana. Chakanga zvanzi naana chiremba. Pfari hadzirapika. Ndikati regai ndinobvunza Mwari wangu. Wandinoziva wepagomo. Ndabva ndauya pagomo. Ndikati ichokwadi here kuti pfari hadzirapika. Ichokwadi here kuti muna zvimwe zvirwere zvamusingagone kurapa. Ichokwadi here kuti maita Jesu. It's a faithful God. Second Madzimambo chapter 5 from verse 1. Zvino Namani mukuru wehondo dzamambo weSiria waiva munhu mukuru kuna tenzi wake nomunhu waikudzwa nokuti Jehovha wakanga akundisa vaSiria naye, uye waiva munhu wesimba noumhare, asi wakanga ana maperembudzi. Zvino vaSiria vakanga vandorwa vakaita mapoka vakadzoka nomusikana muduku wavakanga vatapa panyika yaIsraeri, iye wakanga achibatira mukadzi waNamani basa. Pa3 akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aiva kumuprofita ari paSamaria, ungadai akavaporesa maperembudzi ake. Simutamaokando zvinonzi kwaive nemurume ainzi Namani wakanga aive neposition yaintyisa yaiyera. Anonzi he was a captain. He was a deliverer. A mighty man of valor. He was a man of honor. An honorable man. But he was a leper. Aive nemaperembudzi. Sekufunga kwangu munhu ane mari anomboedza kuzvirapisa. Munhu ane mari anomboedza kushandisa mari yake. Ukazoona vakunzi zvakundikana, vatenderera kwese kwavanoedza nekwavanofungira kuti zvinopera. Asi kufunga kwangu Namani akaedza zvese, asi bhaibheri rinoti maperembudzi haana kupera. Bhaibheri rinoti denda harina kupera, hosha haina kupera. Zvinonzi nerimwe ramazuva vachibva kuhondo vakanotapa vaIsraeri. PavaIsraeri vavakatapa vakuita kamusikana kerudzi rwekwaIsraeri kakanga katapwawo, ndobva akatora kuti panoita musikana webasa. Karimo mumaJudhishi, karimo mukuita basa. Kanoona atenzi vaine maronda, baba vachidonha nyama, urwa huchibuda, asi vaine nyembe. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Ita zvinoenderana neposition yako.
Hauna nenyama. Uri mufundisha. Hauna nenyama. Uri mkuru wa kanisa. Hauna nenyama. Uri komanda wa hauna nenyama. Uri CEO. Consciente. Kuna mystery. Kuna mama akati mama kwedu kwa Israeli kuna mprofiti ayata mauta ayata raboha kurena riata oya pa right place oya pa jimbo kwayo wedu mwari we pano mwari we pray anopamana wedu mwari we pano anokwitangeka wedu mwari we pano anopamotoka we pano mwari sibere kosinofurika we pano mwari nakerekano kura we pano mwari na promotion anobatika wedu we pano anopopurwa mupenyo we pa right place. Yes. Yesu. Kwa Israeli Aisha wangu wanaomukana wekunosanga nemuprofita wekusamaria izvi zvandiri kuona pavari zvinopera ndikotarisa munhu ari pachizina kuti zvandiri kuona pauri zvinopera nhasi taura naye kuti zvinopera nhasi kuti kushaya maru hakunopera nhasi akuti kusemwana murume hakunopera nhasi akutaurira zvinopera nhasi. Those who are online, whatever your prayer request, I'm here to tell you what is impossible with man. With God, all things are possible. I'm not behold, I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Whatever your condition, whatever your situation, I have come with the good news. Today is your day. Today is your day. Today is your day. God is going to visit you. Yes. Zvakanga zvatatu nemachiremba nevanhu nen'anga nemaprofita vaparinoti kwa Israeli Jesu aizvipedza. I don't know if I'm talking to someone. Jesu. Kasikanaka kati mukangowana muka wekuenda cheti kune muprofita ari kuSamaria. Dambudziko renyu rinopera. Zvoreva kuti hakuna dambudziko risingaperi. Kuri ngofana kuzikanwa kwekuendwa chete newekunoona. Jesu. Kana waenda wekunoona akakosha hakuna dambudziko risingaperi. Tiri kuita madeclaration. Patinoita madeclaration delivery tine chitoitika because tiri kupikisana nezviri kupikisana newe. Jesu. Tiri kurwisana nezviri kurwisana newe. Tiri kudeclare Mwari waIsraeri Mwari anopedza maperembudzi zvinonzi akaenda achidonha nyama. Jesu. Asi akudzoka akadzoka neskin yakanga iri yemwana mucheche. Kuna vanhu vachanaka ganda pana, kuna vanhu vachanaka fesi pana. Yes. Kuna vanhu vane mamereji achanaka pana. Jesu. Kuna vanhu vane mabhizinesi achanaka pana. Jesu. Akadzoka anaka. Akadzoka ane skin. Nekuti Mwari waIsraeri anopa ganda idzva. Jesu. Do we have another third mic? Tine imwe here ari Picasso. Do we have another third mic? Let's go, Apostle. Whatever Paramanonke. My prophet. Talk to me. Now zilipana zinakumira mushe. Yeah. Nishaverenga pano apostle wo declare. Pane arikuti Jesu visayi chituko chakaiswa mumuri yangu. Wewe ndamo uri mudzinza rangu. Wewe urombo uri mudzinza rangu. Wewe usingade mamarriage mudzinza rangu.
Mhepo dzinodeketererwa pamazita angu ngazviende zvachose. Are you ready to declare against the zvituko? Lift up your right hand of fire. Zvese zvituko. Zvese zvituko. Zvinorwa nemari yangu. Zvinorwa nemarriage yangu. Zvinorwa nedestiny yangu. Catch fire. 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 Ufanasi. Mana wangu wareketwa. Ufanasi. Ufanasi. Yangu yareketwa. Catch fire. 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 Kabado shakata. Oiga, chora kuti tadila nema generational cases. Kabadosha. Tadila nema altar. Kabadosha. Akaitwa nema tibaba. Kabadosha. Ekuti wa urorwe. Kabadosha. Weya wenamo. Kabadosha. Taufumura taudambura. Kabadosha. Woza akatemerwa nyora. Ane hembe akatorwa. Ikaendeswa kurwizi. Inotora mari yako. Iwe wewe kushanda. Iwe kutorera mari. Wakuita imarombo. Wanogara pamabridge. Wakasumudza maoko. Wakutaura moto. Urakedzwa right now. Timonera kusarorwa. Varitame right now. Timonera kushaya mari. Varitame right now. Tunauti ubate homu yako. Bate homu yako. Tizatenda pa prayer point number 2. Bate homu yako. Iwe moya wena. Right now. Right now. Mikoteshi kwangu. Right now. Chibuda uyende. Right now. Buda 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 uyende. Buda uyende. Amananamo. Abatambure. Abakorete. Abapeme. Tinoraira. Koyoyo. Sitarache. Aiperirino. Wakaba murombo. Kuchitive mafuna. Kirotaura ufuna. Kirotaura ufuna. Kirotaura ufuna. Wasa karota achitorerwa mari simudze moka. Right now, sir. Wasa akaingwa kuope achitorerwa mari. Kabadosha. Wakarota ushaiwa mari. Kabadosha. Kana uchipuwa mari dzakapanuka. Kabadosha. Kana uchichinjirwa mari. Kebedo. Uchitorerwa mari dzine value. Rashata. Uchipuwa mari dzisina value. Kabadosha. Iuti akakushanyira. Right now. Mweya akakushanyira. Kabadosha. Ikachija ufumi wako. Right now. Ikakusira urombo. Right now. Because no dakurai. In the name of I Jesus. declare the fire of God. In the name of Jesus. Rakata. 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 Uyaina makuno. In the name of Jesus. Amaita marombe. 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 In the name of Jesus. Rakata. Anyway. Torera mariota. Torera mariota. Torera mariota. Tauya kuzokudabura. Tauya kuzokupara. Rakata. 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 Mariese. Iribasi penku. Tino irota. Tino irota. Tino irota. Tino irota. Tino irota. Tino irota. Rakata. Aripanuma. Aripanuma. Udawen. Aripanuma. Udawen. Aripanuma. Udawen. Nasitaracho. Udawen. Tauya nemaprayer. Udawen. Ashikone. Yashata. Kutokera uri rombo. Yekoto. Ashikone. Kutokera uri rombo. Yakata. Ashikone. Rekata. Kutokera usina mari. Retoto. Ashikone. Kata. Kuwa mari yako. In the name of Jesus. Kuwa mari yako. In the name of Kuwa Jesus. mari yako. In the name of Kuwa Jesus. mari yako. Rekesa. Kuwa mari yako. Rekesa. Nasitaracho. Rekesa. Tinotikre. Rekesa. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Wasaka batamara. Fire case. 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 Tinotamoka.
Tirikura ipanga pakusoburi. Wesaka batani. Iripasi pemvura. Akaibata. Irimuhari. Akaibata. Irikunyanza. Akaibata. Rowa ipapa. Right now. Right now. Mariese yakafanya wapako. Mariese yakaribishwa kuganga. Mariese yakatorwa neganga. Mariese yakatorwa nesikwambo. Right now. Right now. Right now. Right now. Fire. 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 Fire! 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 Reketa! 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 Kairekesme! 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 NaJesu! NaJesu! Sakaito sabate Maria! Reketa! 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 Ouch! Breakers! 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 Takamira panoishe. Takamira kutorerwa mali. Takamira panoishe. Takamira kutorerwa mali. Torerwa. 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 Fire. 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 Pane vari kutorerwa mari dzavo. Pane vari kutorerwa mari dzavo. Pane vari kutorerwa mari dzavo. Simudza maoko ako. Iri kudzoka. Iri kudzoka. Iri kudzoka. Iri kudzoka. Iri kudzoka. Iri kudzoka. Mari yebusiness. Kaidzoka. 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 Fire. Tichenda pa second prayer point. Mwari vanotaura na Moses. Vanoti the tabernacle that I have shown you. I want you to take the exact pattern and do it here on earth according to what we have seen. According to the measurements that we have seen. We want to declare the original pattern. The original pattern. Unema measurements. Akataurwa na David. Aupuwe pattern kwa Jerusalem. Aupuwe pattern kwa Chihero. Aupuwe pattern na Ruth. Une pattern ya David. Wana wapuwa pattern. Inataura mari. Pinda mu pattern hiyo. Rasa toiri. Risina pattern ya mari. Kinari rududu. Kinarudunu. Toiri resa. Brakarukwa na tete. Risini mu pattern ya David. Toiri resa. Brakaitwa na mwachi. Risini mu pattern ya David. Togwa na nana. Kinarudunu. Ikatebedanina mahasha. Fetina mela mokuma hasifi. Akuna pattern ya David. Uri toiri na David. In the name of Jesus. Akayokarukira namu. In the name of Jesus. Akayokarukira rejection. Lasaka. Wana pattern yawo. Rebede. Yakauya lakatrowa. Rakatalaba. Pattern urawanema. Tinorudunura. Rekoto. Chero ukashika pachikora. Ketaba. Unotwaishinza iziyo pattern yepana. Rekato. Ende unorukisa pattern chaiyo. Rekoto. Dauya kuzouta defo. Namwa izi pattern yepakwa moyo. Dauya kuzouta Satan. Uroka usiwa pattern. Yepakwa morino izi. Dauya kuzouta Satan. Ugomwa izi yepa. Tinoda pattern. Tepeto shataya. Prayer point number 2. My prophet,
Pama prayer points andakabata ndine pattern yandaona marriages. My God. Arikuti Jesu ndinodawo kufara mu marriage yangu. Yepiri inotaura kuti Jesus destroy all the evil altars that were raised against my marriage. Yimwe irikuti destroy an altar that was raised against my husband to leave his family. Apostle mapepa ndakabata Esai ane altar ye marriage. Wakati kuna mataire patani ya kusafara haisi yako wewe, patani ya kuroa na murume haisi yako wewe, patani ya kusema marriage haisi yako wewe, patani ya kutawala haisi yako wewe, patani ya kusema haisi yako wewe. Every wrong pattern, every evil pattern, I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Every pattern. Every pattern. Oh, come on, come on, come on, come on. Every pattern. Every pattern of the devil in my marriage. You are broken. You are broken. Pattern ya kuchema. Aishi yangu. Pattern ya kurwara. Aishi yangu. Pattern ya kuramka. Aishi yangu. Right now. Right now. Right now. Right now. Catch fire. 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 My God. Simu chama baba. Kuna mani wakaroti achipeke kwa marini. Wali wakandra vision hiyo recently. Shut up. Aina kuitika kare recently. Wakarota uchipeke kwa rini. Jesus. Wakarota uripa engagement. Wakarota uripa mchato. Simu za roho wako. Arguti prophetess. Nine rigi andakapeke twansinga zeo jino riwe. Kupai papa murumano kusema. Kupai papa urare ni murume. Kupai papa wakomani wano kutiza. Auna relationship ino gara. Auna relationship ino shimza kumarriage. Tunakufumura mamepo iwayo. Tunakufumura maota iwayo. Tunakufumura miko itoto. Nakuisa moto pachukunwa ipapo. Reketa iko shino resala jes. Reketa iko shino resala jes. Reketa iko shino resala. Awa waka wante maja. Awa waka wante maja. Awa waka wante maja. Nakuisa moto, nakuisa moto. Nakuisa moto, nakuisa moto. Kawarekeza. Anofara mumereji. Kawarekeza. Anorora ne murume. Kawarekeza. Anororeka. Anochata. Kawarekeza. Asemwe. Isarini yako. Isarini yako. Isarini yako. Visa. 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 Apaita wanda parkuda varuma. Ora washata maha. Kauya kusashi fumura. Kauya kusashi parati. Kauya kusashi uraya. Ofisa rini yako. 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 Ofisa. Dinakurapa. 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 Jesus. Wakapuwa maringi mchisia. Wakapuwa maringi mchisia. Kama mzofish. NaJesu Zvinogoneka. Wema njushu. Wema njushu. Nakuna na mepo. Nakomorino rese. Nakuna na champupure. Nakomorino rese. Yeshina. Simarene. Mepo. Jesus. Awita varume vairi.
uite varume vairi une murume umwe chete Jesus. wose ari kusemwa nemurume Jesus. kuna vanhu vane vamabrothers and sisters Right now. vamwe matoo nemwedzi Right now. usati marara nevarume venyu Right now. jehovha ari kundiratidza vanhu vakadaro Right now. vamwe anorara akatarisa umwe akatarisa Right now. inongori maswera sei ndo nyaya Kabadosha. kana mapedza hapana achataura neumwe simudza maoko uri ikoko tinoda kutaura kaswetiness ofyofesti now arudo rwepakutanga ikonirese rakabata imba ikonirese rakabata mafiliji vamwe venyamuchanzwa kuda varume akakubata unonzwa hasha akapinda unonzwa hasha mweya yepasi petu mweya yevanhu vakamuaa tauya kuzozvifumura iko zvino zorogadzara moto zorogadzara moto zorogadzara moto zorogadzara moto zorogadzara moto simudza maoko uriko vese vari uko simudza maoko pana mwari wada kupika one by one Power. zvimwe zvinhu haukuziva zvinhu zviri kukunetsa Power. wakashandisirwa mika Kabadosha kata. haukuziva zvinhu zviri kukurwisa In the name of Jesus. wakashandisirwa mawaucha In the name of Jesus. haukuziva kuti apo parida murume ipapa In the parida name of murume ipapa Jesus. tauya kuhondo In the name of Jesus. najesu In zvinogoneka the name of Jesus. nekukubvisa pamaautari Lekoto. najesu zvisimapetidzwe ndakauya kubasa najesu zvinogoneka nemajuzi muchechi neganga muchechi nemahure muchechi taneta tiruzamoko Right now. murume wese wakapiwa kofi eda kuti umurambe Izvezvi. wakamira ipapa Izvezvi. ingotanga kutai divhosiwa Izvezvi. uchaona umwe munhu achiuya achitobuda mauri achienzi tanga kutaura pane simba richauya I divorce you. tanga kutaura pane simba richauya pauri Izvezvi. tanga kutaura pane simba richauya Izvezvi. murambe Breketsi. murambe Murambe. murambe andikunde Breketsi. andikunde Breketsi. andikunde Breketsi. andikunde Breketsi. Lashakatala katabakabaya. Ratakabatola bakatala kata. Rakatala bakabatala kata. Murambe, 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 tired, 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 My prophet, pano nile altar nepeteni andaona. Yes. Ipeteni yevakabatirwa zvibereko. Come on. Vabatirwa zvibereko apostle. Come on. Kune zvirwere zviri kukonzereswa zvinotyisa. Come on. Regai ndivereke. Ndaramba kurarwa nezvikwambo. Come on. Kufambwa mumuviri. Nekuda kwemakati eropa anomusha kwangu. Ngazviparare nezita raJesu. Come on. Regai ndimabatanidze apostle. Come on. Ndinoda kuti chibereko changu chigezwe neropa raJesu.
Jesu. Mapundu zvinyama zviri kubuda kusika rudzi yangu zvipere nezita raJesu. Kutambudzika kuenda kuchimbuzi kupere, mudumbu musingapere mudzokere kuita normal. Ma-external hemorrhoids apere, ma-cysts, ma-piles apere, BP ipere. Rega ndiverengere kupedzisira apostle. Arikuti iye musoro, mudumbu, musana, mazino, dzungu kunanairwa mumuviri, kurova kwehana varika zvipedzwe nezita raJesu. Are you ready to pray against this altar? Are you ready to pray against this altar? Ndinofana nekuti season yati isizeni yealtar yaJesu. Kureva kuti altar yezvikwambo inoparadzwa nealtar yaJesu. Altar yakabata chibereko inoparadzwa nealtar yaJesu. Altar inoita kuti ubude zvinhu mumuviri inoparadzwa nealtar yaJesu. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Patakuna matai baba, pane maritari ari kupwanyika, pane maritari ari kudonha, pane maritari ari kuwira pasi, aritari iri kumuzarabani, aritari iri kugokwe, aritari iri kuchifu, aritari iri kwamutare. Right now, right now, right now, right now. Simutsa ruoko rwako. Are you ready to declare? Are you ready to declare? Pane vasati vadaira, are you ready to declare? Pane vasati vadaira, are you ready to declare? Shout every altar, every altar of the devil, anorwisana nechibereko changu, rekeza, rekeza. Every altar inofamba zvinhu mumuviri mangu, rekeza, rekeza. Catch fire, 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 catch fire. Simutsamoko. What's on the phone right now? Takutaura mwe muchona akufambe. Simutsamoko hanapo. Pane mhepo ichafamba pauri papo. Mapunda ari muchibereko. Masari. Minyama iri muchibereko. Tauya kuzoikudumura. Tauya kuzoiraira. Chaunotwa chifamba muchibereko. Enda yapo maashapo, enda yapo. Vanodonha pamatombo ipapa. Vatonzai muchiuyana wapano. Ikosvina nezita raJesu. Varekedza, rekedza. Nyoka dziri muchibereko. Matatya ari muchibereko. Chinofamba muchibereko. Tinotaura moto. Masari mishonga wa munhu wakumusha kwako anenge
mushonga wakuda kuita mari anenge akatora mushonga wakuda kuita mabizinesi wasairira mhepo yeminyanga masari minyanga yekuratidza kuti kuna akabata mushonga auya kuzocheka nebanga redenga sauya nereza yedenga wasa nemasari yakurekedzera moto In the name of Jesus. 2,000. Then you are going to pick up 3,000. In the name of NaJesu Zvinogoneka. right now. Unatawana. Right now. Zvinogoneka. Rika miyoko apa pasobuda. Gavaitawana. Reketa. Unaita mwana. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power. Jesus. Unaita mwana. Jesus. Power. Zvinogoneka. Zvinaye Mwari. Akapachembera. Zvinaye Mwari. Akapachembera vana. Zvinaye Mwari. Akapachembera vana. Vanasera. Vana Elizabeth. Vakatakura mimba. Vana Hana. Vana Miridziri Manda. Take it. Take. In the name of Jesus. Zvinogoneka. Unaita matwins. Unaita matwins. Zvinogoneka. Mwari wenyasha. Touch it. Unaita mwana. Vezana zvavakatyiswa. Tiri kutaura ngazvirudzwe. Ngazvirudzwe zvibude. Tsvairai chibereko icho Mwari. Tsvairai chibereko icho Mwari. Tsvairai Mwari. In the name of Jesus. China chibereko. Nezita raJesu. Tuudza maoko ako kana uri hana. Takuturika maoko simudza maoko. Tinoda kutuma muchairo wedenga. Kune vacharudza pakati pedivi ava. Kune vachanochaya vakudzimba. Tikutuma muchairo wedenga. Uri kuchaira chibereko chako china yese. Mafibroids, macysts, chibereko zvinosema, chibereko zviri pasaiti. Tinoda kuregedzera muchairo wedenga. Iko zvino nezita raJesu. No more barrenness. Enda unonzi makorokoto. No more barrenness. Pakati penyu pana ana maitui papa. Kuna Mwari wakandigonera nofana kukugonera. Vari pana ana maitui simudza musoro namaoko. Mweya mutsvene ndikunamata. Muchairo unochaira. Right now, zvibereko zvese zvine tsvina. Iko zvino ngaibude tsvina iyoyo. Vakadyiswa zvavasingazivi. Kwavakaenda vakanopuhwa zvavasingazivi. Ngachibude right now. Dzimwe tsvina dzavakadya vega ndodzakatobhuraka zvibereko. Takuzvitsvaira nemuchairo wedenga. Iko zvino nezita raJesu mweya mutsvene tsvaira.
mweya mutsvene tsvaira, mweya mutsvene tsvaira. Ndiri kutaura zvibude, zvibude, zvibude mafibroids, macysts. Hauna simba, masari, Nesta Jesu, tsvaira uri kutsvaira, uri kutsvaira marara panze, marara panze, marara panze, marara panze, marara panze, marara panze. Kashibude, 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 kashibude. My prophets, ndine altar yandiri kuona panapa. Come on. Mambo ibata asi mapepa ese andaona vane altar imwe chete yevanhu vasina mabasa, vanhu vasina chouviri, vasitorina chekuita in this life. Pane anyora akati NaJesu Zvinogoneka, basa remurume wangu mweya wejambwa, mweya weshava-shava, mweya wekungotenderera nekudzungaira upere nezita raJesu. Unotenda here? Unotenda here? Kuti musizeni inoi yekugona kwa Jesu uri kunoriwana basa. Dainga ndino munhu ari serious. Tatu unotenda here? Kuti haufe uchitambura. Tatu unotenda here? Kuti haufe uchishandira mumwe munhu. Tatu unotenda here? Kuti salari unoibata. Tatu unotenda here? Kuti unobata mari maoko mako. Tatu unotenda here? Kuti maoko ako achaita zvinobatika. Are you ready to pray? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Shout, my Father, my Father. You are too low for me. Shout, my Father, my Father. As I pray now, maoko angu achaita basa, achaita mari. Maoko angu achaita zvinoendeka. I break every evil altar. Isingandiita basa. For the next 2 minutes, fire prayer. Pray, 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 pray. Tora my territory. Tora my territory. Tora my territory. Tora my territory. Upon Mount Zion, there shall be deliverance. Let the holiness. Let the temple. Let the possession. Let the possession. Tora. Masarako. Tora. Kambaniako. Tora. Rakayako. Atike. Amasa. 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 NaJesu Zvinogoneka. Ikaona kuzara kwayo ndezvaJehovha. Mwari makambani ndake. Tinaye mwana anopa fans. Tinaye mwana anopfumisa. Tinaye mwana anovharira masuo. Mwari wenyu vachaona mabasa kunze kwenyika. Vachaona mabasa kunana Germany. Vachaona mabasa kunana China. Tinaye mwari anoita zvinoshamisa. Uchatoendawo kunogara kunze kwenyika.
Amutana mabasa maofisi kutani Zimbabwe. Right now. Maofisi anochisa. Right now. Maofisi anopatara zvinochisa. Right now. Tatusumudze maoko ako right now. Timwanire urova tatokusunga. Takurayira takushaisa simba. Hauna simba pagombo rino. In the name of Jesus. Haana kusika marombe. In the name of Jesus. Anachipedza kusika Adam. Anomuisa mugate. Anomugate kamugate. Rakanga rine upfumi. Rakanzi from today onward. You are now a steward. Akanga asina kungogara. Ane zvanga agadzirwa nedende. Ndiri kukubvisa pano. Ndisina kuisa mugate. Ndiri kukubvisa pano. Ndisina kupfekera mugate. Murume wako ndiri kumubvisa pano. Ndinomupfekera mugate. Rakazara negoridhe. Rakazara nemichero. Rakazara nezvekudya. Rakazara neupfumi. Pai urova. Pai kushaya. Pai kupema. Pai kulocha. Pai kushaya mari. Takuenda mugate. Takuenda mugate. Takuenda mugate. Simutsamoko. Ari ndinoreketera nyashi. Right now. Right now. Right now. Une munhu pabasa rake. Une munhu mukateni rake. Vabate iko zvino. Nyasha idzodzo ngadzivawane. Pavanga vachirambirwa mabasa. Pavakaendesa maCV. Takutumwa mutumwa wedenga. Anonovamiririra. Ane ropa rinotaura. Kudarika raapewa. Iro ropa kana rataura. Promotion inouya. Mari inouya. Basa rinouya. Iwe ropa ina unotaura. Company right now. Iwe ropa ina unotaura. Kuma application akaitwa. Takurogadzera nyasha idzodzo. Kana uchipiliza iko zvino. Kana kuti utange kugamuchira. Vanonyatsotenga vana vako. Vanonyatsotenga murume wako. Vanonyatsodzidza kuinda iwewo. Tenga riri kutorekedzera. Tiri kuona mutumwa. Ari kusumudza vanhu. Achiendesa mugadheni. Tiri kuona mutumwa. Ari kusumudza vanhu. Achivapinza magate. Vamuchira nyasha idzodzo. Vamuchira nyasha idzodzo. Vamuchira nyasha idzodzo. Mabasa arekedzera. Mabasa arekedzera. Mabasa arekedzera. Mabasa arekedzera. Mabasa arekedzera. Mabasa arekedzera. Tiri kuona mato. Ari kufurika right now. Tiri kuona mato. Ari kufurika right now. Tiri kuona mato. Ari kufurika right now. Ona mabasa. Ona mabasa. Ona mabasa. Ona mabasa. Ona makastoma. Contracts. Ona. Ona. Ona nyasha. Ona nyasha. Ona nyasha. Ona nyasha. Ona nyasha. Simudza maoko. Uri kusumudzwa pauri papa. Uri kusumudzwa maoko. It was God who put Adam in the Garden of Eden. Come on, mom. It was God. Imwari vakamutora. Come on, prof. Vakanomisa mugate. Come on, prof. Pana ari kutorwa akasimudza maoko right. Come on, mom. Ikuregedzera nyasha idzodzo. Izvezvi. Right now. Izvezvi. Right now. Izvezvi. Right now. Izvezvi. Kune vanhu vatiri kuona. Right now. Vachoitirwa nyasha. Nyasha. maCV avo ndiri kuona achiverenga. CV. Zita rako ndiri kuona riri kutaura. Zita rako. Pane vanhu 10 vachabatwa ipapo. Vari kubva pano neminana yavo. 10. Vari kubva pano nemabasa avo. 10. Kune munhu andiri kuona ari kupuhwa mari yekunotanga business. Right now. Ndikuregedzera nyasha idzodzo. Nyasha. Ndikuregedzera nyasha idzodzo. Nyasha. Ndikuregedzera nyasha idzodzo. Nyasha. Ndikuregedzera nyasha idzodzo. Ndikuregedzera pane 2 vachobatwa. Vari kugamuchira munana. Pane 3 vari kutora ngariro. Vari kugamuchira munana. Ona wechi4 kumashure. Vari kugamuchira munana. Ona nyasha 5 ari pa 5 anongwana mweya mucheno. Iye ari kumashure uya naye ari kujumpa ye. Uya naye ari kumuturika maoko. Uya naye ane heti ye. Ari kunongwana mweya mucheno. Anyasha nyasha nyasha. Anyasha temabasa. Anyasha temabasa. Anyasha temabasa. Anyasha temabasa. Urova. Anoma urobe. Anoma kupema. Anoma kushaya. Anyasha. Ona kateni rope. Ona kateni rope. Ona kateni rope. Ona kateni rope. To get up. Right now. Right To now. create wealth. Right now. Right To now. create wealth. Right now. Kuna vachiri kunongwa nomweya mucheno. Kuna vachiri kunongwa nomweya mucheno. Right now. Kuna vachiri kunongwa nomweya mucheno. Right now. Kuna vachiri kunongwa nomweya mucheno. Uri kupinda mugate.
mukate uri kupinda mukate uri kupinda mukate regore rinopera wane mari rinopera wane tutwape iro gore rinoi 2023 rinopera with tutwape NaJesu Zvinogoneka anopedza marombe NaJesu Zvinogoneka achibuda muchirongo Joseph anopinda mupalace anowana basa reugavheri rakamumirira wakunopinda mukateni wakunopinda mukateni wakunopinda mukateni wakunopinda mukateni urova takuraira takusunga takufumura takurapa anatambura awapema arevoshoka oika amenonyasha amenonyasha simutalo amenonyasha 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 yes Lord amenonyasha amenonyasha urova unaenda kutamsipasi urova unaenda kutuseme urova unakushaisa value urova hauna chitsiko amenonyasha patiri kumara right now amenonyasha furai mabasa mwana furai mabasa mwana furai mabasa mwana Zvinogoneka manishi zvinogoneka manishi zvinogoneka manishi zvekushanda muofisi zvinogoneka manishi zvekupuwa uya kuofisi zvinogoneka mashika NaJesu zvinogoneka zvatadzika nenyika zvatadzika neikonomi zvatadzika neZimbabwe Mwari vanokukriete rakomasa panoti pakaoma Mwari vanokukriete yako office panoti pakaoma Mwari vanokukriete yako saladi panoti pakaoma amene ari kumarwa nenyasha amene ari kumarwa nenyasha amene ari kumarwa nenyasha amene ari Yes, arikuya kunyasha musiye arikuya kunyasha peace and chief arikuya kunyasha gatore nyasha yana maha yes toranyas kurena riasta itarere mapasi kupamuna November kushuka pana my invitation andagamuchira vanhu vari ndipari dzomumachechwa mamwe ndiri kutomaita 10 down nenyaya yekuti ndine maprogramu akawanda but my invitation andagamuchira ndiri kuedza funga danga ari macontracts dairanga riri basi ndingadai ndine mari yakawanda kusvikafa pane nyasha dzinofanira kukumhara semufundisi pane nyasha dzinofanira kukumhara semufundisi haugare uri wega connectwa muZimbabwe connectwa muAfrica connectwa international then ndisina kumaramba my invitation achisvika kuma250 pagore rinoi between November pakati apostolosai kusvika iye zvino izvi it's one call after another tiri kuda mufundisi Prophetess vauya vakaridza kuchechi kwedu nyasha idzodzo ngatimare pana mufundisi ngatimare pana mufundisi nyasha idzodzo ngatimare pana mufundisi ngatimare pana mufundisi ngatimare pana mufundisi nyasha idzodzo ngatimare NaJesu Zvinogoneka kuinvitwa kuIndia NaJesu Zvinogoneka kuinvitwa kumaChina unotaura chizhinji chomuriko uchiparidza vhangeri zvinogoneka take that grace zvinogoneka
That grace, that grace, take it. That grace, take it. Zvinogoneka, usanyeperwe. Zvinogoneka, usanyeperwe. Nangu musingagone chirungu. Zvinogoneka, unanoparidza nechishona kuAmerica. Zvinogoneka, nenyasha zvinogoneka. Shata kabada. Ererobosha. Let's go to another prayer. My prophet, talk to me. This one is a serious case. Come on. Jamaverenga apostle. Anot iye apostle. Wariwa prophetess. Come on. Ndirangarire iwo. Come on. Chekutanga. Mwari ndinoda kuti zvikwambo zvandakapiwa zvakaiswa pandiri handichataure zita asi ari kuziva munhu wacho zvakaiswa pandiri munhu akaisa udhamai guru vake kuti zviite murume wangu. Mwari waprofetess zvibvisei. Ndaramba kurumwa ndakarara. Ukanazi wandona maikuru maneru ega ega chikwamba idaunarara muridzi wacho udaunarara mutenzi udaunarara vakakutsvaka kukanasi inotuma vatumwa vanoperekedza zvikwamba kuvaridzi vasho vatumwa kuvaridzi vasho chikwamba kukanasi enda kuvaridzi vasho. My prophet, anoenderera mberi obati ndaramba kupindirwa nazvo ndakarara. Mwari waprofetess, pindirai ndirangarireiwo. Abva ipapo prophetess ndobva anyora zvinhu 37 zviri kuitwa nezvikwambo zvimupenyu hwake. 37 zvaari kuexperience right now. Ngoverenga itiri. Rega ndiverenge. Hey. Ati iye pese Mwari pavakandisa mubhodhoro ari kutoziva bhodhoro racho rakaiswa. Chechipiri anoti ndakabatirwa mari. Chechina anoti ndakabatwa maoko nemabasa emaoko angu. Chechi 6 anoti iye ndakabatirwa license. Chechi 8 anoti iye mota yanga anayo yakangofa. Anoti iye ndikudawo rudo mumarriage yangu. Chechi 10 sunungurai Mwari zvese zvakasungwa mumarriage yangu kuti isaparare. 11 kuwirirana mumarriage yangu nemurume. Ngosubudza ruoko uriko. Toda kupwanya bhodhoro. Dai vaina nebhodhoro achipatapwanya. Natauya kubasa naJesu Zvinogoneka. NaJesu Zvinogoneka. Vaina nebhodhoro andibatsire pano. Tichipwanya udai tichipwanya hari tichipwanya mabhodhoro. My prophet, rega ndingoverenga iyi inenge iri serious. Ari kuti iye ane mwana wake ari kunwiwa ropa, ari kungonzi ari kushaya ropa nekuda kweouta iyoyi. Ndakutorana maiguru vacho iroro torisa mwana maiguru oshaya. Maiguru oshaya ropa simudza maoko. Ropa riri kumuwa nemwana riri kutorwa remwana kwariri kuenda ikoko takuri reverse ngaridzoke kumwana kuna maiguru nezita raJesu takutora ropa iroro. Tinotora ropa iroro. Tinotora ropa iroro. Amani pamatanda ake, amani pazvinhu zvake, amani paauta yake, wasana chikwambo. Tinotora ropa kupangasi pagomorino. Ndiye ngaatorerwe ropa kupangasi muchavaziya angashayiwa ropa kuzvipatara. Muchaziya kuti ndiye angachiroi
kushaiwa ropa. The devil is a liar. Ropa ngarizare kumwana. Ropa ngarizare kumwana. Ropa ngarizare kumwana. Ngazitara Jesu. Fire. Hey. Rikuya, ena toro motika. Ini muroi ndakatomu maka. Come on, prof. Ndakamu maka. Atindikana kumuona. Power. Jesu. It's a prophetic action. Jesu. La tokote. Ngopenga pasatina. Tichimuratidza bhodhoro. Tiri kutopwanya. Bongoka muisa. Jesu. Tiri kutopwanya. Bongoka muvharira. Kune vamhane varume vakatorwa mazita avo akaiswa mumabhodhoro. Tauya kuzozvifumura. Sorry ayaya sorry. Sorry ayaya sorry. Sorry ayaya sorry. Takutomuridza. Uruma kudzoka kumba. Uruma kudzoka kumba. Uruma kudzoka kumba. Uruma kudzoka kumba. Jesu. Wakati kutora wao. Tunafanya bhodhoro chitina chetu. Wafanya zote. Wakasumudza maoko. Kufanya madruka bhodhoro. I deliverance yako iwe. Unofana kubuda. Usamekidza nezvatruka pana. Let it be a spiritual act. Right in the sun. Jesu. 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 Jatola atobalezeka. Walamunde.
Holy Spirit is here. Zatokele barata. Aripana kunaona arikubachi. Arikumashiro. Jesus. Wangauri musunguzi watu urimo. Jesus. Pana shikutoitika pauri right now. Pana shikutoitika pauri right now. Sitana murumo wako rukushomuru. Jesus. Sitana wana wako rukushomuru. Jesus. Wana wakasungu. Arikushandiswa neshikwambi. Arikushomoru right now. Jesus. Kunaona arikushandirwa nede. Jesus. Holy Spirit aripana. Atite prophetic act mahali. Fana muna atopanyirwa potoro. Fana muna atopanyirwa hari. Ndirikuona hari tirikupanika kumamisho. Ndirikuona hari tirikupanika kumamisho. Ndirikuona hari tirikupanika kumamisho. Ongoka batirwa mushacho. Uchapapana rukuno nyengwa chino chese. Yesu. Unapinda relationship. Yesu. Nesitara Jesu wa Nazareth. Bakutombuda. Simuza mwaka kwa unyarari. My God, my God, mind to check what it is. But you see, she didn't pray. Now you also put her own. Holy Spirit, Look it. we sang against one out. Look it. We sang against one potor. Look at them. We sang against Farin. Holy Spirit. Whenever room wakashiniru. Holy Spirit. Wakatungwa pa machira. Holy Spirit. Wakasungwa pa machira. Holy Spirit. Wanemazi pasipe mvura. Holy Spirit. Iyo shinone sitana choto takasimuza mwoko. Holy Ghost wana ibase. Bashure kushikakuno. Wana ibase, wana ibase, wana ibase. Wana ibase, wana ibase. Wana ibase, wana ibase, wana ibase. Wana ibase, wana ibase. Oya muchone wana ibase, wana ibase, wana ibase. Wana ibase. Sumuza mwoko sakatela mwa. Kumusha kwako shiriko ishi. Kuchita kwenye shiriko ishi. Shiriko ishi mwana wa mai. Usandine pera. Nitori pana bandu kutobuda umapotora kwa chinyenzi. Nikutobuda mahari dzapasi kuti. Andiro kumanya. Andibatike shekumanya. Ndirikupani hari dzapasi kuti. Sina munhu anopota achiteketera. Ndirikupani hari dzapachinyenzi. Sina munhu anopota achiteketera. Ndirikupani nesara Jesu. Ona vari kubatwa vari kurangarirwa hawa. Ona vari kurangarirwa hawa. Ona vari kurangarirwa Yesu. Ona vari kurangarirwa. Ona vari kurangarirwa. Ona vari kurangarirwa right now. God is touching you. Right now. God is touching you. Right now. God is touching you. Oh my God. Ndirikuona michato iri kuvhomorwa ichiburiswa. Mabasa ari kuvhomorwa achiburiswa. Right now. Vana vari kuvhomorwa. Kune vanhu vane kumushamba muchishandiswa mishonga inobata pfungwa dzevanhu. Pfungwa chaidzo, pfungwa chaidzo. Right now. Pfungwa. Right now. Ukitofumura dhimoni irore. Ukatasa murume wako nazoroti akatorerwa pfungwa. Ukatasa vana vako unotoona kuti vakatorerwa pfungwa. Ririko dhimoni iroro. Rikutorifumura right now. Iko zvino moto. Vabatiri kuuya nawo. Varipo vanhu vari kushandisirwa pfungwa. Pfungwa dzako, you are a sharp person. You are a sharp person. You are very sharp. But vakakutorera pfungwa idzodzo. Ndodzava vari kushandisa iwe. Ndigireiwo vanhu ivava. Ndigireiwo vanhu ivava. Ndigireiwo vanhu ivava. Ndigireiwo vanhu ivava. Nezita raJesu wa Nazareti. Nezita raJesu wa Nazareti. Nezita raJesu wa Nazareti. Nezita raJesu wa Nazareti. Uyai nawo. Uya mwana yakushandisirwa pfungwa yeyi. Chikisana bhodhoro yamaishonga tisaima nanicheko. Iye arikuda kunamatira. Iye pasaphe ushi. Arikudonzwa ushi. Ana destiny yakakura mwana yapasabu. Iye arikushandisirwa pfungwa yeyi. Arikushandisirwa pfungwa. Ramangwana rake rakajeka. Ane mari inotyisa mwana yeyi. Ramangwana rake ane zita rinoyera yeyi. Nobva vamutorera pfungwa. Maota iwayo akabata pfungwa. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Right now. Apostle Kare endea kupa. Right now. Panako mano yari kuneze kusikano. Endei papazo ikari apo. Ipapa. Mukadzi yengano maturo. Wapei pfungwa dzawo. Wapei pfungwa dzawo. Wapei pfungwa dzawo. Wapei
NaJesu. NaJesu. Anaona scholarship. Anaona scholarship. Anaona scholarship. Anaona scholarship. NaJesu Zvinogoneka. Vana machiro. Vana machiro. Vanototera pfungwa. Sugar, diabetes, asthma, BP, cancer, whatever type of disease you're going to chiremba, migraine, headaches, NaJesu Zvinogoneka. NaJesu Zvinorapika chirwere ichocho. NaJesu Zvinoitika. Even those who are alive, have not sent forth his word and they were all healed. We declare the healing power, the healing virtue. Unonzwa abatwa nemukadzi aibuda ropa anoti pana andibata nekuti pane simba rabuda mandiri
We want to declare the same power. May it rest upon you right now. May it rest upon you right now. That is Simba Kabuda Mna Kristo. That is no Marapanane cancer. That is no Marapanana Shuka Diabetes. That is no Marapanar Gurwarane Makumbo. That is no Marapanana stage 4 cancer. To go declare right now. To go declare right now. To go declare right now. The healing power. The healing power. Power grenade. Makumba enda, mapepe enda, nesitara Jesu, shirwera shema pipi enda, out! Wechikle, nemawanga keta kapores, kamuchira healing power right now, kamuchira healing power right now, kamuchira healing power right now, uruguto poro kamirai papa, uruguto poro kamirai papa, kuneva ka connecta uruguto pora, kuneva ka connecta uruguto pora, uruguto pora right now, uruguona warikusimutswa, wakasikacha kone kufamba, uruguona wangu kona kuchka, urugutiklia right now, wakasika kone kutaura, urugutiklia right now, miracles are happening, miracles are happening, miracles are happening, miracles are happening. Oh, we are Panochirwara. I want you to test yourself. Oh, we are Panochirwara. I want you to see yourself. Begin to check yourself. Miracles are happening. Miracles are happening. Miracles are happening. In the name of Jesus. We're going to pour right now. Let's see challenges. Thank you, Lord. Let's see challenges. In the name of Jesus. The healing fish, the healing power to flow all over your life. In the name of Jesus. Flow all over your body. Yes, you know this challenges. In the name of Yes, Jesus. you know this challenges. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. It my desire. Yes, Lord. But I don't get up to 99%. Yes, Chakanyorwa. Yes, Lord. Tashibata Panema Shoma. That's right. Tashibata Panema Shoma. In the name of Jesus. I don't know In the name of Jesus. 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 Yes, Lord. Morino dikati mwari mukandikonera mukapindura vanhu venyu ndinokuna mata ine kusingaperi ndakatidza padongorino ndikati handife ndakayetuka handife ndakadzokera kumashure ndichakuna matai kusvika ndafa asi ndakati mwari ndikonereiwo chandanamachira ngachiitike imi mwari mukandipromisa mukati ndakupa simba rawatikiria rese rinoitika zvino ndiri pano mwari ndakabata mapepa ndinotikireya nyasha dzamwari vanopindura dzamwari vanopindura dzamwari vanotikinura hakuna chamusingagone taitatsimi yekuti najesu zvinogoneka vari kuda mabasa matozvigona vari kuda vana matozvigona vari kuda michato matozvigona vari kuda dzimba matozvigona vari kuda mavhiza matogona vari kuda mamereji matogona tiri kunamata nezita rajesu varangaiwo tsamba neanointing yenu mupindure varangaiwo nezita rajesu vawanirwe vagari not you are able to do more than what we can ask. You are able to do more than what we can imagine. Nezita rajesu, nezita rajesu. I declare multiplication, I declare increase, I declare breakthroughs. Pindura Imari, you are the Lord to answer it by fire. Pindura Imari, Nasitara Jesu, Nasitara Jesu, Nasitara Jesu. Go unto me in the days of your trouble, and I shall hear you. Tanamata Mari, Tanana Komuri, Mariwe Sungano, Mariwe Sungano, Mariwe Sungano, a covenant keeping God. May you remember us because of your covenant. May you answer us because of your covenant. Tanamachirama Pepa. Yes, Lord. Yes, Lord.
Move upon this prayer request. I declare and I decree in the name of Jesus. Pindura imari, wamwe mabranja hasikukura. Pindura imari, wamwe shiposho kafarwa. Pindura imari, wamwe wakapuwa mazike kufa, makete kufa. Pindura imari, kinotikle mwari. Nasitara Jesu, hakuna papano. Jesus. Isina kwa atendwa nedenge. Yes, Lord. Nukuna matasa mporofiti. Yes, Lord. Nukuna matane mporofiti. Yes, Lord. No more delay. Yes, Lord. No more limitation. Yes, Lord. No more pounder. Yes, Lord. No more poverty. Yes, Lord. No more sickness. Yes, Lord. No more jobless. Yes, Lord. I declare and I decree. No more rejection. You don't know what Nesara just. Gashitike. Waruwe padomborin. Waruwe padomborin. Waruwe padomborin. Waruwe padomborin. You don't know what Nesara just. That's what we used to know. Nakwira padomboi. Warimakaburuka. Kieta chikaonekwa. Washinji wakachuona. Wakapupura your presence. Waruwe njimbo ino. Uruka iwo nash, padomborino yi. Nesitara Jesu, nesitara Jesu, nesitara Jesu, nesitara Jesu. Wakati mutamoko, Dr. Posogura wanamati. Wanamati wachita seal. Every declaration ya tete na mapepa. Sumutamoko, sumutamoko. Baba wangu muzitara Jesu. Tulokutenda ipango eno emangwana ano. Makaita sungano ne muranda wenyu panzvimbo ino. Tinonamata nezita ra Jesu. Hakuna zvamusingagone. Hakuna munamato wamusingagone kupindura. Pazuva ranhasi tinodeclare wese ari kutenda ngaapindurwe. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Wese anotenda panzvimbo ino ngaapindurwe nezita ra Jesu. Wese anyora prayer yake panzvimbo ino ngarangarirwe nezita ra Jesu. Wese ari kutenda kuti minamato inopindurwa ngaapindurwe nezita ra Jesu. Wese anosubmita kuanointing yemuranda wenyu ngaapindurwe nezita ra Jesu. Ngazive zvaizvozvo sezvareva muranda wenyu. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Siwuza maoko. Tiruda kuvimbirwa one worship song. Tichikumbira kana paine vane matestimony vangomhanya. Tikuda vashoma. I'm going to leave this time kuna Pastor Messi. Ngosimuza maoko tiimbirwe zvishoma. Kana uripo ane testimony ndinotumhanye. Kana uripo ane testimony. Masha zinakumbira. Ndikuda this prayer request. Depend my say Samuel ndikuda kuenda nawo ndinopota ndichimana matira. Ndio kubasa kwangu ndio ndakadamuruka nawo. Saka mai say kana musina plastic esai mumu ekaitimbirwe. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty. We bow before. We glorify. We bless